Soroi. Ini ndinoitwa Mata Mumba.
ukanzwa uchipoza negumbo rako uchiti indinozoriti rinonzi gimbo, harichanzi gimbo kana ragimbo remunhu ari kuzvichengetedza zvakanaka. Saka tinongokutendai mauya mese, then tochingamidza zvekare vaenzi vedu vatinavo yamuri kuona iyi isupport yevabereki vagere mumakonde nezvimba district. As we speak, vamwe vatori munzira kuuya to attend this convention which is going to run up to Sunday. Pakati pedu tinotanga tachingamidza board member vedu. Indonzi beti rangwani kana kuti vamadhuru sapoti pamwacha indonzi beti rangwani. Ndofunga takatanga masapoti aya 2003 ndopatakatanga kuita masapoti group. Pakutanga taingoitira mudzimba tichingosangana tichingokurukura, vazhinji vairwarawo zvakanyanya. Kusvika vepakiriniki vakatidaidza kuti tiuyamitire pakiriniki, ndopatatanga kusangana pano pakiriniki. Tabvawo pakiriniki taingokurudzira vamwe vedu vaingorwara tichivakurudzira kutestwa. Tavakurudzira kutestwa, vanhu vakatestwa vakanzi positive, tichivakurudzira tichivazivisa kuti hakuzoguma kweupenyu kana wanzi uri positive uri HIV, kuna kuti watotanga upenyu hwako hwakanaka. Saka vanhu taivakurudzira kuuya kusapoti, tichidzidzisana mabasa emaoko, tichishingisana, tichidzidzisana chikafu chinovaka muviri chisingadhure. Saka taingoenda support group, taitanga paDolomaitweya pano paAlaska, rimwe zuva tiendawo kuShackleton, rimwe zuva tiendawo kwaJones nekumurereka. Saka taizoita nguva yedu yekungosanganawo. Saka 2009 ndopatakazotanga kuita maconvention. Tichidaidzawo vanobva nzvimbo dzakasiyana siyana, nokuti vamwe vaibatikana, vaimwira mapiritsi muupfu, vamwe vaingoisa mudhirezi vachiviga vasingabude pachena kuvarume vavo. Asi kuuya kusapoti kwakazobatsira kuti munhu asanyare, munhu akwanise kukurudzira mumwe wake, mumwe auzivisiwo murume wake kuti ndiri paati. Vamwewo kana vana vaingofa zvakanyanya, takazobatsirana kuzivisana muna 2009 kuti vana vanofanira kutestwawo, vana vapinde pamushonga. Ndofunga nguva iyoyo zvanga zvakaoma kuti munhu ubude pachena, asi takazvipira. Ndaingotiwo ndikasvika pamunhu ndaibudawo pachena ndoudza munhu ndoti zvamuri kundiona ndinoya zvangu kubasa, asi ndiri positive, ndakatestwawo 2000. Asi hakusi kuguma kweupenyu, zvinhu zvakatondibatsirawo muupenyu, zvoti pari zvino vamwe vanhu ndikavaudza kuti ndozvandiri vamwe vanotomboramba. Saka ukazvigamuchirawo hausvike pakurwara, pakutambudzika nepfungwa. Tinongokurudzira kuuya kusapoti, tinotodzidzisana zvakawanda. Pari zvino tikutoita maprojekti akawanda, tinokandirana mari watoti mukando. Tichitoita masociety zvokuti aiwa December so kupera kwe2 weeks tenge takutogowana zvinhu zvedu tichidzidzisana, nokuti mwana anenge akangogara. Saka pakutanga tangotanga mazavira taikanda ari $. Pari zvino takutekanda ari $10. Pakutogovana mari yedu, pakutanga munhu anombokwereta akakwereta topa munhu wanoitawo zvinhu zvake. Vamwe watowo nemastendi, vamwe wakatotenga mombe, vamwe vakutoendesa vana kuchikoro. Saka kusapoti kwakangonaka. Ndofunga mambonzwa tichimba kuti sapoti yakanaka inoderedza stress. Kana uri kumba unongochifunga kuti ndini ndega, asi ukaya kune vamwe unoona ukarerukirwa. Zvoti tomboita nguva dzokungoshanyirana,
ndikazvifunga ndoti ndakumboenda kwaJones kunoona support group yekwaJones. VekwaJones vakazvifunga vanogora kuti ndakuenda kuSheckleton. Masapoti imo mutototamba bhora toitova nematimu. Kubhora ikoko totonakidzwa takutoshare nawo matambudziko anosangana neumwe munhu. Kufunga ndatenda. Kuti nenda ipamwana. Chokutanga ndoda kupa ruremekedzo nevauya kuzotichengetedza ndengo. Ndichipawo ruremekedzo rweNational AIDS Council yedu naChakuru. Ndichipawo ruremekedzo zvakare nemanesi edu ari pano paAlaska Clinic. Nemi mose mauya kuzotiputa paprogramu iyoyo yatina yenasi. Handisiye mamembers ese nepamwacha atinawo pano kuti pamusoro. Kerega nditaure ndichiti programu inoyi programu yakakoshesesa zvakanyanyisisa muupenyu hwedu isusu tinorarama neutachiwana. Muna 2004 tichitanga maprograms iwaya zvakaita kuti vazhinji vawanikwe vachirarama muutano hwavo. 2004, 5, 6 vazhinji vakaparara vakanyanyisisa vakafa. Asi tazosvika ma 2008, 9, 10 tichiuya makore anaya vanhu vepamwacha vakwanisa kuti empower kuti vanhu vapinde pamushonga. Munguva iyoyo mushonga wainetsa kuti uwanikwe uchipindwa nemunhu, asi pamwacha yakakwanisa kuti simudzira ichitiendesa kuna naFather Warrior tichitopinda pama CD4 count ichiri CD4 count. Munguva iyoyo vanhu vakakwanisa kupinda pamushonga. Vanhu vese vamuri kuona pana vazhinji vachona vakabatsirwa nepamwacha kuti vawana kurarama ikoko. So these days madei rakaita seranhasi rikasvika tinowanikwa tichinzwa mwoyo yedu ichirwadza nokuti vadikani vedu vazhinji havana kuwana mukana iwayo. Dai wanga uri munguva iyoyo iriyo iripo nhasi hama dzedu dzingadai dziri vatano. Tinoda kutenda zvakare kunyanyanyanya veNational AIDS Council tinoshandidzana navo zvakanaka. Vanotisapota zvakanyanyisisa paprogramu iyoyi HIV AIDS prevention. Tinoda kuvatenda zvakanyanya naichafunduka. Patinoita maprograms edu tichirangarira zuva iri tichiita sanhasi convention yedu tichiita kudai havashayikwe vanenge varipo tichibatsirana navo kuronga zvese zvichiendeka zvakanaka. Toda kutenda zvakare ivo pamwacha kunyanya pamwacha ndinoda kuitenda nemasisters manesizi edu atinoshandidzana navo. Vanhu vanoti bvumbamira zvakanyanya vanoita kuti utano hwedu huendeke zvakanyanya. Pamwacha yakasimudzira zvakanyanya ndingangoti makonde inoyi. Vazhinji vari kuona vari kurarama ivava vakuimba nhasi uno kuti tenolamo kudini zvakabvira kare kusvika pari zvino. Ndosaka muri kuona vachiti takabuda pachena. Hakuna munhu anozviti handina kubuda pachena achiuya pano. Auya pano wese ati akatobuda pachena. Ari kuziva kuti utano hwangu kwahwakabva nako kwanga kwakaremera. Saka tinoda kupa kutenda zvakanyanyisisa nepamwacha nemanesizi edu atinoshandidzana nawo naiyo National AIDS Council kuti irambe yakangotibata. Nemuwo muri mukati mehurumende itewo kuti murambe muchitisapota, musatisiye tirambe takabatana nemi pane zvese zvatinenge tichiita. Toda kukutendai zvakanyanya kunyanya Yvonne. I want thank you very much nokusapota kwamunoita programu yedu yepamwacha. Maita basa. Takamirira kudzidzisana, takamirira kudzidzisana, takaziva zvati, takamirira kudzidzisana, takamirira kudzidzisana, takamirira kudzidzisana, takaziva zvati, takaziva zvati, takamirira kudzidzisana. Takamirira kudzidzisana, takamirira kudzidzisana, takamirira kudzidzisana, takaziva zvatiri, takaziva zvatiri. Vana vari kutaura vanonzi vakamura ndogara ukaRaska famu ndokandogara. Gore negore tinoita support group, tinoita convention. Muconvention tinodzidza zvinhu zvakawanda. Tinodzidza kuzvichengetedza, tinodzidza kuti mishonga tinofanira kuitora nenguva nemazvo. Tinodzidzisanazve kuti tinofanira kushanda, tifanira kuva varwere patiri panapa hatisi varwere. Izvozvi muchina ndabva ndiri panapa ndatobva kumunda izvozvi
ndiri kutohwa kutoremerwa izvozvo kuti noconversion nguva yataiitai denga rakadai ngadei tori kumuri mbeu dzakamirira kukandiwa neni pasi kuti ndidzvare ndiko dumbu kudai kuguta kureva kuti tinoshanda kunoku hatidzidzisana kugarira maoko todzidzisana kusevenza tofanira kushanda kuti tiwane kurarama zvakanaka. Tatenda pamusoro vana baba nevakuru vedu vese vari pano. Inini pasapoti group ino iyi ndinotenda vanonzi amai rangwana. Ndakaenda kunotestwa ndisina kurwara, ndisina pari kudzimba, kuburikidza kuudzwa kwanga ndaudzwa kunzi wakazvifambisa wakadai wakaita zvakadai izvi zvinokuyamura muupenyu. Vandaifamba navo nevandaitamba navo vazhinji vari pasi nokuda kuti vakanyara kuenda kunoteswa. Tauya pano sezvizvi kudai tinodzidzisa kudya chikafu chinotichengetedza chisina basa nekunotenga mufushwa mubora zvese zvatinodzidziswa. Ende mahebhu atakadzidziswa kudya nguva nenguva ndinogara ndichimarangarira. Ndakanzva mudumbu mangu madzimba ndinofunga amai rangwana kuti vakanditi ndinodya hebhu rakafanana neripi, ndoridya panguvayo ndonzwa nyama dzangu dzichisimba. Dai ndakaramba ndiri kumba ndisina kuya kusapoti group kudai ndakaora kudhara asina nhasi nyama dzangu dzakagwinya ndinotogara kuchikuti ndichita zvekugweja ndiri muchirongwa kudaro ndinogweja andina panondirwadza nekuda kwokuti ndiri kuteedzera zvandakadzidziswa. Ndinotenda pamusoro yese muri pano. Inini ndinonzi mbuya Situlisiwe kana kuti Mavis Mutombeni. Zvamunondiona ndiri panapa ndinonzwa kusununguka kana ndiri panapa zuva iri rikanonoka kusvika ndinorwadziwa. Chinondirwadza ndechokuti pandakatanga kuti ndizomwa mushonga ndakanga ndiri munhu akanga asingadi kana kunzwa munhu anotaura nezvekuti ndine utachiona hwe-HIV and AIDS. Ndinotenda mai Mumba namai Rangwana. Mai Mumba vakandisimudzira zvizhinji vachinditora vachindikansela ndichiti vakangotaura chiti kuti nyaya yemapiritsi ndaiti mai ava kawo dai ndaiziva mushonga unouraya ndaivapa vafe ndisingazive ndaitoda kuzviuraya. Asi pavakaramba vachindisumudzira mai Mumba kusvikira ndaziva kuti ndinofanira kuenda kunotestwa ndobva ndamwa mapiritsi angu ndobva ndadzidziswa adherence namai Rangwana ndobva ndaitevedzera ndobva ndanyatsokuona ndakuvakika kai ndatodzokera kuita mama. Saka ndakanzwa kutenda mai Mumba zvizhinji. Kana tiri kuno kuconversion tikauya kunoku tinodzidziswa zvikafu zvakanaka zvatinofanira kudya zvakafanana nemifushwa yemunyemba yakanoyanikwa zvakanaka inoyanikirwa pamumvuri kwete pazuva. Todzidziswazve kudya zvikafu kwete zvakanyanyisa kuwanda vana shuga chichi. Tinofanira kudya zvikafu zvechivanhu ndo zvinotikurudzira. Ndatenda fanana sezuva ranhasi tichingoda kutendawo kunyange nemi vakuru vedu vatikuta nemi hama dzeduwo dzabva kwakasiyana siyanawo dzauya kuti tiunganirewo chirongwa chedu chino. Kunyanya toda kutendawo vakuru ava tikuta nenyaya yekuti iri zuva ranhasi reconversion tinorirangarira tinorikudza nenyaya yekuti ndozuva redu ratonga kuti taungana tasangana vemativi mana taungana kuzofara tichitawo zvinhu zvedu tichionana kuti Mwari vari kutichengeta tiri vapenyu. Kunyanya vakuru musatisiye murambe muinesu tichirangarira kuti kumberi uko dai zvokwanisika taizopindawo kana candle lighting yedu tichifarawo tichionanawo nemi muchititsigira muchitisapota. Kunyanyawo necandle lighting yakanakira kuti tinorangarira hama dzedu dziye dzakaparara nekuda kwechirwere ichi kusati kwaane mapiritsi kusati kwaane ruzivo rwakanyanya rokuti tiitewo maconversion tidzidzisane tizivewo kuti kuchauyawo mushonga maARV aya. Saka tiri kutenda zvikuru nekuuya kwamaita murambe muchititsigira tiitewo candle lighting yedu tifambewo tichizivisawo nyika kuti kana uri HIV positive hazvirevi kuti ndokupera kweupenyu ndokutotanga kwawo. Iwe uchiteedzerawo zvaunotaurwa nachiremba kuti uonekwe unokurarama kwakanaka. Tatenda pamusoro vana baba nana mai tinozvikudza kwazvo. Hamene kuti Mwari wadzikisa ngirozi yake kuti tisangane nemi tiri panapa. Chokwadi
ndinotenda mai rangwani nezvavakatiitira vaitikurukudza tichitendeseka kwazvo. Takateedza mugwara ravaitaura racho iroro kusvika iye zvinezvi tichiri kuendera mberi. Ndino 72 years iye zvino ndakasiyiwa nemurume, ndakatora kunetseka, vasikana vachindikanzera. Iye zvino ndakutofamba, uyu uremo hwatouyawo nokuwawo kusakura tichingozama yokudya tichingodya zvese tichingoita chokwadi. Ndinozvikudza aiwa ndatenda. Salamun alaikum almutakun alabrari. Alaikum salam. Mimi naitwa Lawrence Yusuf. Naenda Kapuga Range. Huko ndinogara. Akasanganidzana nedambudziko reurwere batsiriwa nepomo wacho. Aiwa munhu anga asingade kuteerera mutaura kuti ndai kuchipatara. Aiwa munhu ndinopikisa kune anotaura maziva asi nezuva rokurwadziwa. Chokwadi ndakasimuka kuenda kuchipatara, kanyanyisa kuchipatara pamwe wacho social hospitals social welfare. Tora nguva refu ndiri kuhospital chirapwa. Ndaiva ndakastroka, muviri wangu wose wanga wakaita difficult, singakwanisi kana kumuka. Ndaidya ndakangozuva ndakavata, asi nekuda kwechipatara ndakazoita zvakanaka kusvika pari nhasi. Ndiri munhu ndiri kuzvibata-bata zvakanyanya-nyanya. Ndina doubt nekusangana pari nhasi. Ndinopa kutenda zvikuru. Ndakandisingafungidzira kuti ndasvika nguva inoni tichitarisana nemi vanhu. Ndinotenda zvikuru. Zim Tree of Life pamwe wacho. Ndiri mwanakomana mubindu reEden. Ndine chikamu chandinoda kuti ndizozadzisa pane matambudziko atiri kusangana nawo mukati mewawo. Aiwawa ndinoti alhamdulillah. Baba pamusoro leadership yedu ndakamira pano nyaya yeconvention yatinayo nhasi. Ndoda kutenda ndovati amainini wangu ndova ndichitaurirai baba mauye convention for Alaska, and I'm very happy nenyaya yatiri kukwanisa kunge tiri pamuchete tichitendawo pamuhacha, because pamuhacha yakazondipa kuti nditrainwe kuita IMBC. As from there, kubva kumashure kwese uku ndakanga ndichiri chimwe kuziva kuti mushonga wangu unonowa nenguva kana kuita zvinhu zvangu netime. I think pahospital apa pachirwere provincial hospital ndichitanga kuenda ipapa am number 10 out of all vanhu vese. Saka ndinatsoziva kukosha kwomushonga wacho, and we were sometimes being advised kuti taurirai vanhu vari panze apa, hamuzi chii kana kuti chii, chingodzidzisai vamwe vanhu kukosha kwakaita mushonga. Noizvoi tode training andinayo yekuti ndinofamba mudzimba vandinofamba tiri pamuhacha tichitaura nevanhu vakawandisa, ene vamwe vanhu vakutondiziva kana sekuru ava vatifonera taakutoziva kuti kufonerwa nasekuru, ende munhu wechikuru kana akasvika kumba anogona kutinzwisisa vatinge tichitaurana, ndichivanyengeredza nyaya yevana vavo kuona kuti vana vaenda kunobayiwa here, ivo vana amai vacho vakadii, vari kuchengeta vana zvakanaka here. Ende ndiri kutenda because zvakandipa kuti ndinyatsonzwisisa kuti upenyu hwangu inini hwakakosha sei, nemhuri yangu yese takakwanisa kuzvitambira kuti inge ndichiziva kuti kana uri pakati hakusukura kuti wafa. And since then, kubva muna 2004
I think taita mishonga yekutenga tisati takutanga kupuwa mushonga kubva kuhospital ndopatakatanga kupuwa mushonga ndizoita namba 10 kuhospital. And I appreciate kuti mishonga iyoyi yabatsira. As you can see, handingambonzi ndiri munhu ari kurwara still. Ndiri kukwanisa kufamba izvozvi so kana baba vataura manje manje apa tirongwa vari kumunda. I think ndatobva mumunda tikwanisa kukwira kombi dzinoi hospital kubva kuchinoi kuuya kuno kualaska. Asi ndiri mumunda ndiri kukwanisa kuita mabasa angu ese zvakanaka ene ndiri kutenda kuti dai hurumende iri muno yaramba ichizwisisa pamberi pezvese zviri kuitika muno pamusoro pevanhu vane urwere ihwo tisazoshaya mishonga iyoyi zvingoramba zviri zvinhu zvakangodaro. Ndakutenda hangu naizvozvo dai basa raramba richifamba zvakanaka. Pamusoro ini ndotenda pamwacha nemakonde district yese iri muno yakatikomberedza. Ndinoitenda zvikuru pamwacha ine maproject mukati matiri uyezve kuti ndiyakadzidza kuti mushonga inoitwa zvakati. Convention kana yatanga totoona kuti haiwa totofara zvinhu zvese zvatingada kuita kumba kuti totosiya tozvisiya chii kutopinda parodi kumhanya kunoona haiwa kwatiri kuenda kunze kuno yese tinodzidziswa kudya muriwo mutsine watodzidziswa kuti tidye. Ini ndichitanga mushonga ndandene 32 iyo zvinopandiri panapa kana makazitaura kuti ndemwa mapizi munozvibvuma here ungazvibvuma here kuti ndiri pamushonga hapana ndimbobvuma but ndande 32 cells dzangu dzanga ndinadzo pandikatanga kumwa mushonga wangu nenguva ndaiziva kuti nguva yangu yandemwa mushonga yangu yakati pese pandofamba ndotoa kuti ndatakura mushonga yangu ndakaibata mumaoko handimbofa ndapotsa kana one time sadza ndingatoripotsa kunzoti priest rondorama ndakatorisungirira pamwacha inini kuti ndizive zvandiri muchemberi mune zvandiri muchemberi pamwacha ndeibatira kuda sechichimuti maprojekti ese anoitwa ese maprojekti ese anoitwa ndinopinda pamwacha inini pamusoro mama muri kuona bhegi but ndiri chemberi pamwacha yakanaka ndogona kuzviita izvi pabodzi kuburikidza nevana ini ndoshanda nevana vepamwacha ndiri chemberi nami ndani yes ndedzandinadzo pane zvinhu but ndiita kunge ndiri mwana mudiki totenda na director wedava vandoziva kuti aiwa bhosha anezvaindenzi bhosha ndenzi mandiringe bhosha handitya kutaura panyaya dzepamushonga idzi kana kuvakuru kana kuvana vadiki ene ndotopenga mupengera wangu chaichai kuti yoshomwa mushonga kai hazvibuda zvaunoita upenyu hwako huri kutorasika handitadze kuronga zvandiri fungidzira pano vanhu vainzi wakamwa mushonga nonge watofa ini ndikutenda pamberi rototi papa ndotenda mastendi kana 10 pamberi pangu nemhosva yekuti ndiri kuronga handina pane ndidzimba hapana zvinoshoreka pamberi pangu zvese zvandifungidzwa ndinoda kuita ndinoita kana ndoda kuti nditengesa kuri kusona mabhegi aya muri kuona kune vana vari kuita izvi neni ndakuzvikwanisa izvi zvine bhegi ndakabata panapa vana vedu vakapuwa maserifiketi nepamwacha zvokuti kana oga ndega ndakanzwa kusunungwa kuti aiwa handisati ndachembera ndichiri kuenda mberi ndapedza. Ini ndangotendawo municipality of Chinoi iri muno Makonde district as pamwacha tinoshandira pama health facilities avo tinana sister vedu maona vachitisapota every activity yatinoita they come in for support. Tichitendawo zvekare National AIDS Council. We cannot talk of HIV without National AIDS Council. As pamwacha we are members ZDAP. Tino reporter on a monthly basis and on a quarterly basis and on a yearly basis. We share our reports of our activities. Maybe Nisanda conclude. Let me just give you a brief background. My activities are treated as a pamwacha. Pamwacha payakatanga sezvataura vabereki. We started nevabereki vari kurarama neukashana HIV. Tapedza ipapo we noted there was a gap. The gap was there because vana vanga vasinga kurudziro kuenda kunotestwa for HIV. We understand kuti mwana panofamba mai nababa anongosiyiwa naambuya. Sometimes they're asymptomatic. They don't even have a sign that can show kuti mwana angangove ane utachana HIV. Takatanga kutrena ma-VHW yedu ana bhosha ivava ana mandiringe bhosha kuti vafambe mucommunity vachiteverera vana vanoratidzika kunge vane utano husina kumirizika zvakanaka uye vane vabereki vakange vashayika nekuda kwe-HIV. Saka vadaro
as pamacha takazoramba tichikura ndibva tazowanawo support from world education yaisupportwa neusaid. From world education kwabva kwauya an ovc program inonzi hospice vantwana, it is supported by usaid but ndiyo prime partner yedu as pamacha inoreceive mafunds direct from usaid. The main objective here, the HB program, which means hospice vantwana, is to mitigate the HIV. It's mainly on epidemic control. Epidemic control, what does it mean? Takaona tikaenda kuchipatara, tika identify vana vedu vari HIV positive, would enroll them into case management. Case management, vari kuwanei vana ava. Vana ava vakufambirwa na village health worker watapiwa ne Ministry of Health. Village health worker uyu basa rake nderekuteverera mwana kuona kuti 1 ari kuna mushonga wake nenguva here, haana marwadzo epanyama here, haana marwadzo emupfungwa here, haana zviri kumushungurudza here. Mavillage WA haaperere ipapo. They also make referrals ekuti kana mwana uyu achinge ari mazuva kuti viral load yanga ichinzi 32 cells, CD4 yanga iri 32. VHWA, they refer the children for viral load. It's just a reminder. Panoenda, maybe mwana adzoka ane high viral load. They also refer that child, chero sister vanyora, kuti mwana anoenda pa EAC, enhanced adherence counseling. They also play their part whereby they refer the children kuchipatara kuti vange vachikwanisa kuenda kuma sessions avo. Vavariro yedu isusu iri yekuderedza utachiwana hweHIV kuti tide tisvika paTNT ndoyatikuvavarira tese. Tabva ipapo tinobhadhara vana vedu maschool fees, tinoitawo maactivities nemaadolescents edu kuti vange vachikwanisawo kuti as they transition into adulthood vange vachibatsirika nema-income generating activities. Saka pamacha tinoita zvakawanda, even maschool fees support, psychosocial support, but takatasa vana takati susu tine mwana uyu anobva kumba kuna caregiver. Some caregivers will also engage them in income generating activities, but activity yatanyanyounganira panapa i-convention. Convention yedu iyi tinoita nema-adult support groups yedu ema-picking living the HIV. Pamuri kuona ipapa apa vazi vese vakatanga 2004 they enroll their friends vanokokana nikatotodzana pane zviso zvinyowani. So tiri kufara kuti program yedu iri kuramba ichienderera mberi, asi zvese izvi tinoripota kuna motherboard vedu National AIDS Council. So as pamacha, we thank you for honoring us nekutishanyira maita basa. Thank you.